ndakasunungwa uye ndinofarira basa rangu zvokuti. Uyezve ndini ndinoputisa zvimbambaira zvinenge zvabatwa nemadimaina. Chirongwa chatirikuita tiri kubvisa zvimbambaira. Vana veZimbabwe vakaita sabeauty vari mubishi kubvisa zvimbambaira zvakasara zvakajarwa nemauto munguva yehundo yerusununguko yeZimbabwe. Zvimbambaira izvi zvakakuvadza nokuuraya vana veZimbabwe vanodarika 1500 pamwe nekukonzera kurasikirwa kwezvipfuwo zvinodarika 120,000 kubva muna 1980. Zvikwata zvinobatsirwa neHalo Trust US zvakakwanisa kuparadza zvimbambaira zvinodarika 40,000 zvakaita kuti ukwanise kudzorera maeka anopfuura 500 kuti ashandiswe zvine pundutso nevana veZimbabwe kubva pakutanga kucheneswa muZimbabwe muna 2013. Nenayo kuti zvimbambaira izvi zvikapera, tinenge takasununguka kufamba nzvimbo dzese dzatanga tisingafanhwi kufamba. Tinenge taane nzvimbo dzekuti kana mumbe dzedu dzinokwanisa kufura dzakasununguka. Ndakasununguka kuti kana tapedza kubvisa zvimambaira izvi, vana vangu vakasununguka kutambiramo, kana ini ndakatosununguka kunowaka ndichigaramo, nokuti tiri kubvisa zvimambaira zvedu nemazvo.